Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackvue SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackvue online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackvue online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Toya kumchinjiko ubofu neorombo hadini chimwe chiro asiru pone soroto no simbi rakunewi ye pa Calvary kama pasimu ndipo beseini Jesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi Rakunewi Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini ndapaje sekunewi jiroje seje pasi moyoje Emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunewi yeye pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi zito zenyu zinona rapaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi yeye pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini Jesu rikuya moyo wangu
wachedurwa piriku na Jehova ndosimbi rakudembi yeye pakalvari ndinovuka mapasi ndipo neseini zosimbi rakudembi yeye pakalvari ndinovuka mapasi ndipo neseini zosimbi rakudembi yeye pakalvari ndinovuka mapasi ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini. Ndinokwazisai hama wadikamwe mukati mezita raJesu. I greet you all in the mighty name of God's beloved Son Jesus Christ. Amen. Ngibingelela lonke egameni likaJesu ozayo ngokuphangisa pakupedzisira pa Chinese vanongoti ni hao. Amen. Toda kutenda Mwari mukati menguva ino. Mwari oga wati wanira mutsa, Mwari wati wanira nyasha, Mwari wati nzwira ngoni kuti tiverengwewo pakati pavapenyu. Mukati menguva dzose dzandinotaura kupi kana kupi, ndinogaro yeuchidza hama kuti ngatitendei Mwari kana takachengetwa tiri vapenyu, nekuti ndicho chipo chikuru kukunda zvose. Tinoita tariro yeunane hweupenyu kana tagona kuchengetwa pakati pavapenyu. Saka naizvozvo toda kutenda Mwari mukati menguva ino nekuda kwomukana watipa wokuti tigone kudzidza zvimwe zvezvaJesu, kuti kana tinge tadzidza tigonewo kurarama zviri nani pane ino nyika takagadzirira kuzopinda mukati memazambara edenga. Tinotenda mukati menguva ino tichaverenga tsamba mukati mebhuku raMarko, Mark chapter 10 pa verse ya 46. Inotiyo wakasvika Jeriko. Zvino wakati achibuda Jeriko navadzidzi vake navazhinji zhinji, Bhatimio mwanakomana waTimio, raiva bofu riri rombe, wakanga agere panzira. Iye wakati anzwa kuti ndiJesu weNazareta, akatanga kudanidzira achiti, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare, asi iye wakanyanya kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Ipapo Jesu akamira akati, mudanei. Iye akadanwa. Vakadana bofu vachiti, tsunga moyo, simuka, unokudana. Ipapo akarasha nguo yake, akasimuka akaenda kuna Jesu. Jesu akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitireiko? Bofu rikati kwaari, Rabhoni, kuti ndivone. Jesu akati kwaari, enda hako, kutenda kwako kwakuponesa. Pakarepo akavona akatevera Jesu munzira. Mwari akomborere kurenga shoko rake. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudengani pano pasi, tinokutendai nekuda kwemukana wamatipa wokudzidza zvimwezvo zvaJesu. Tinokutendai nekutichengeta tiri vapenyu. Tinokutendai Mwari nekuti makatinakira mazuva ose upenyu hwedu. Ivewo nesu patichaverenga mazwi iwawa nekuadudzira muzita raJesu. Amen.
Tinotenda. Musoro watingafamba nawo mukati mezuva ranhasi unotiwo uyu munhu chishamiso. Vamwe vangada kupa umwe musoro vanogona kupa musoro unoti zvebofu iri zvandishamisa. Mukati menguva ino tichaverenga nekudzidza pamusoro pendima iyi. Ndima inotanga ichitiyo vakasvika Jeriko. Zvino vakati vachibuda Jeriko, ndobva ndatoita mubvunzo ipapo kuti ko Jesu zvaasvika Jeriko, pakarepo zvekare wotobuda muJeriko, what has gone wrong with Jesus? Jesu opinda Jeriko, haana waona mukati meJeriko, haana wataura naye mukati meJeriko, haana waonekana naye mukati meJeriko. Jesu opinda muJeriko kuti abudemo. Ndikati what has gone wrong with Jesus? Jesu angangopinda here mukati menzvimbo kuti angoita sightseeing obuda? Ndiri kutarisa pano nyaya inondidzamira kuti Jesu haangopindi muJeriko agobuda zvakare asina zvaanofambira. Muchaziva imi paya Jesu paanosvika achiita Sermon on the Mount, unogara navadzidzi pasi. Vamwe vanotomupa bhoti kuti apinde nechemukati awane kuparidza zvakanaka. Unoparidza kwenguva yakareba inoramba ichienda mberi, zvakadaro zvekuti achipedza vanhu vakanga votonzwa nzara. Tikafamba nenyaya idzi togona kudzidza vana Pauro nana Peter vaifamba majourneys aigona kuva missionary. Aisvika ikoko otopedza mazuva, vakomana otokaka matende. Jesu ogara kumazuva mazhinji. Asi apa tinoona Jesu unopinda muJeriko, pasati paita full stop panoita koma, pakare pachibuda muJeriko. Ndati nditaura nomumwe munhu panguva idzo dzino kuti ukaita situation yakutambudza yakushungurudza paupenyu, Jesu unombomisa pamaprogramu ake to deal with your situation. Hakuna dambudziko hama yangu yatinotenda ndira Jesu noisi yakadaro. Hakuna dambudziko hama yangu yatinotakoka Jesu no ignore. Hakuna dambudziko hama yangu rinoti Jesu audziwa, Jesu unonyarara. Jesu wakapinda mukati meJeriko, asi wakapindira buda nekuti papaita situation yanga ichide need yaida speed mukati maJesu noupenyu hwake. Saka Jesu unopinda muJeriko, pakarepo unobuda muJeriko. Hanzi anga ari Jesu navadzidzi vake navanhu vazhinji zhinji. Chinondifadza pafungwa iyi ndechekuti hairambi ichienda mberi isati yasvika panoda kuadreswa naJesu. Panotaurwa nyaya yaBhatimiyo, mwanakomana waTimiyo. Hanzi mukomana uyu rakanga riri bofu uye zvakare riri rombe, uyezve waigara mukati menzira. Chinhu chekutanga chinondityisa pamusoro poupenyu hwomukomana uyu, wakanga asina zita. Vanhu vazhinji vanofunga kuti zita kunzi Bhatimiyo ndo raiva zita rake, sandiro zita. Mukafamba neni muchadzidza paya, Jesu pane imwe nguva unoti achitaura nomukomana kunonzi ndiwo Simoni Bar-Jona. Kuti Simoni Bar-Jona zvaingoroti Simon the son of Jonah. Mukamanya neni Jesu towards the dying minutes dzeupenyu hwake, aipamberi pavatongi mukarangarira zuva riya, kunonzi kubudisirai ani, Jesu kana Bharabha. Kunzi Bharabha ranga isiro zita rake. Kunzi Bharabha zvaingoroti son of Abbas, kuti Bar zvaingoroti son of. Saka mukomana unonzi Bhatimiyo zvaingoroti son of Timaeus. Iye pache zvake hana zita, iye pache zvake hana PO box. Saka ndoona mukomana wanga ane double jeopardy, wanga ane maproblems akawanda nokuraudzira. Kuti chekutanga hana zita, chechipiri ibofu. Kana muchimutsvaka mukomana uyu, maingomutsvaka kuti mukomana uya no name, anogara asingaboni. Saka muona nyaya yemukomana uyu ndo nyaya yatafambira nhasi, kuti timbodzidza tikwane njere tivonevo kuti chii chatingadzidza pana Bhatimiyo mwanakomana waTimiyo. Ndati nimusoro nyaya unoti zvebofu iri hama dzangu zvandishamisa. Uyu munhu chishamiso. Saka chekutanga kune vanhu vakatonteerera pano vasina mazita. Ndauya kuzokutaurai kuti there is hope for the invalids mukati maJesu. Ndauya kuzotaura nevanhu, unoziva kune vamwe vanhu vakatotadza kuroorwa nevakomana vaifana kuroorwa navo nenyaya yekushayiwa mazita. Mwana wekwani rangotaura ndowekwaningi, kunonzi uyo haiti muregei.
rudo ruripo ruchipfachukira ruchiraudzira rwakatumwa naMwari, asi vanhu vodzivisa nenyaya yekushayiwa zita. Ndati ndirombo rakanaka hama yangu kuvanhu vasina mazita, nekuti Jesu unorigadhawo vanhu vakadaro. Mukarangara zuva riya pachitawa Mary's song of praise, kunonzi for thou hast regarded the low estate of your handmaiden. Glory be to God. Nekuda kwavanhu vasina mazita. Uzanyaya yemazita inobhowa. Pane imwe nguva yandinodzidza ndichiverenga mukati meStudents' Companion, yanga ine tsumo imwe yaiti give a dog a bad name and hang him. Saka imbwa kana yangoshaya zita yatofanira nekufa. Imwe nziyo yavakaranga kare ndakamboinzwa yaimbwa chinzi vana vana mazita ngavaremekedzwe. Kuroti there is power mukati mezita. Asi chandinofara nacho mukati menguva ino, tauya kuzotaura mashoko anoti Jesu has a special interest navanhu. More than Jesus is concerned with names, Jesus is more concerned with character. Character yemunhu yakakosha zvakadaro zvekuti pacharizarektwa vanhu hakurizarektwa mazita, kunorizarektwa character yakashandukwa into the similitude of Christ. Hanzi Bartimaeus akanga asina zita. Chechipiri chandinodzidza pana Bartimaeus, hanzi rakanga riri bofu. Oziva nyaya iyi inondinakidza chinhu chimwe chete. Hakuna munhu angagara muguta asina kumboita experience nezupko. Hakuna munhu angagara munzvimbo asina kumbokwira bhazi. Saka bhazi pachiteshi iko zvino, whether uri local uri kuenda kuGlenview kana Budiriro, kana whether uri kukwira bhazi rakananga kuzaka kwaZibgowa, pane pfungwa inobudapo yekuti haugoni kupinda murengi ukakwira bhazi ukaburuka usina kumbosangana nebofu. Saka inyaya iri timeless, inyaya iri relevant mukati medu, mukati menguva ino. Tinodzidza pano mukomana wakanga asingavoni. Saka challenge hombe yaBartimaeus yanga isiri yekushayiwa maziso ari physical. The greatest challenge yaBartimaeus yanga iri nyaya iri spiritual. Pane vanhu vazhinji vakantarisa pano, vane maziso maviri seni, vanoona kunyange sezvandinoita asi mapofu pamweya. Unoziva bofu? Munhu anoziva kuti wakarovora, ane mudzimai mumwe chete wakapledza kuti till death do us part, asi munhu iyeye unoenda mberi oita small house, unoenda mberi oita girlfriend, unoenda mberi origata vamwe vanhu zviri nane kudarika mudzimai wake, blind by choice. Unoziva kune vanhu vakatonitarisa ipo pano vanozviziva kuti hembe dzinofanira kupfekwa dziri honorable ihembe dzakati. Moda kunetsa vafundisi kuti vagotanga kudzidzisa kuti hembe dzakareba nepfupi ndedzipi, izvozvo havisi mubhaibheri. Chiri mubhaibheri ipicture yaMwari. Munhu anofanira kutarisa pane zvaakapfeka obona kuti zvandakapfeka is it zvinhu zvinokurudzirwa mukati meshoko raMwari. Munhu anokuita chipfeke chandabata ndicho, blind by choice. Unoziva kune vanhu vamakanonteerera ipo pano, unoziva rimwe zuva mukomana anonzi Elisha wanga ana Gehazi unotombokumbirawo Mwari svinudzaiwo meso kuti ejaya kuti rione. Why? Because physically he had eyes but spiritually he was blindest. Ndiri kuna zvakazarurwa kuti unoti ndinobona asi adi yake haaboni, blind by choice. Chimwe chinhu pamusoro pemukomana unonzi akanga ari rombe. Unoziva kare taiziva kuti rombe munhu anenge arova mai. Saka munhu arova mai kudaro kune rainzi botso, otanga kupfeka masaga achidini. Munhu iye mukabvunza kuti ndio example yerombe. Rombe munhu akagona akatonitarisa ipo pano, anoziva kuti wakazvarwa 9 months namai, vakamutamburira 9 months vachidlavhu, vachidla muriwo imwe isina mazita,
vachidya zvinhu zvimwe zvinoshoreka, vachidya, vachishaya, vachitamburira kuti vakuzvare. After 9 months iwe hauchazivi kuti wakazvarwa here kana kuti hauna. Ndiwo rombe. Rombe mukomana anoshanda ne28 years asi anodzoka kumba achinetsera mai kuti mai ndo wazvara, asi pamba paine garden raasingagoni kudiridza. Ndiwo rombe. Rombe munhu umwe akatotarisa ipo pano anoziva kuti akazvarwa namai nababa, asi kapu chero yezenye mai havasati vaiona, ndiro chero yeplastiki zvinoita 10 cents dziri 2 haasati vaiona, vanopakurira muchiwenga asi vakazvara mwana akakwana. Rombe. Unoziva rombe? Rombe munhu wekuti foni yake ine mabhanduru ose, reInstagram ririmo, reFacebook ririmo, reTwitter ririmo, rematext ririmo, rekufona ririmo, kana ari madata arimo, asi bhanduru remuriwo kuti mai vadlewo hapana. Rombe by choice. You know, I'm the marketing manager for so and so. Mai vasina kana skate. Na nhasi vachikufamba vakamonera Zambia sebva kutsvaira chivanzi, asi vakazvara mwana akakwana sewe. Rombe by choice. Mai vanotambura izvezvi havana kana kuziva kuti sandaki chaichayo inopfekwa yakatarisa kupi, left ndekupi, right ndekupi, asi uri specialist wemanicure pedicure. Rombe by choice. Ndatini uyu munhu Chishamiso. Chimwe chetaura pamusoro pemukomana unonzi Bartimaeus, hanzi waigara panzira. Unoziva hakuna munhu waindibhowa kare semunhu anongomukira kungogara panzira. Vakomana vanenge vari mumapoka vakagara panzira, maspecialists ekugara panzira. Ndakambona imwe movie rimwe gore yanga ine zita rinogona kuva synonymous nawakomana ava, Resident Evil. Kugara panzira. Unoziva pane vanhu vakanitarisa izvezvi vanofanira kuti vasangana naJesu vashandurwe. Vanhu vanogara panzira yezvakaipa vagogutsikana varipo. Tendeuka ushanduke uwane nzira yasho uponeswe. Kugara panzira. Oza munhu akagara so panzira yeupombwe anoformalize everything. School fees anenge achingoinda, renti dzinenge dzingobhadharwa, zvikafu zvinenge zvichingonotengwa, mabookings anenge achingonoitwa namunhu agara panzira youpombwe. Oza munhu anotasa kuti ari saved and satisfied, yet is lost and lost for all time. Kugara panzira. Ukoya munhu agara panzira so yekupupurawo kake nhema, unoziva anotaura nyaya so sezvinonzi ndiye anga aripo, haatongoisi zvanzi chero yenyaya yakaudzwa nemunhu, anoitaura nyaya seyake. Ndataura pano kuti aigara panzira. Kugara panzira panguva idzidzo kwakune problem. Nemhaka yei road yeJericho was one of the busiest roads of all time. Nemhaka yei vanhu vaienda kumagala vaifamba neroad yeJericho, vanhu vaienda kumasports vaifamba neroad yeJericho, vanhu vaienda kumachechi vaifamba neroad yeJericho. They'd move and walk in their numbers. Saka kufamba kugara panzira yeJericho kwanga kune era yekuti waigona kungobatanidzirwa mustampede ukatsikwa ukafa, let alone kana podarika celebrity yanga yakaita saJesu. Sirombo rakanaka kuna Bartimaeus neuchiitiko ichi ndo chakaunza rusununguko rwake. Verse 47 hanzi iye akati anzwa kuti ndi Jesu weNazareta anopfuura. Ndati vatangobata ipapo vana vaMwari tibate pfungwa yekunzwa. Unoda kune vanhu vakanitarisa izvezvi vasinganzwi. Ndorangarira makore akare iwawo mai vangu kana vasingafariri chimwe chinhu chanendaita vainditaura kuti ndoda munhu anonzwa. Waigona kutogumwa nechimuno nechepadhuze nemhino apo zvaibhowa
zvairwadza, asi ndeiona sekuti ndo zvazvakafanira kuti munhu agone kuona kuti pandiri sandipo panzvimbo. Iye akati anzwa. Kune vanhu vakaniteerera pano vasinganzwi. Anonzi ndechindebele ivimbandlebe umahlafuni chinda mesontweni. Munhu asinganzwi. Nyange ukatsiurwa zvinengei haunzwi. Nai baba, nguva dzamunodzoka kumba inguva dzipi hamunzwi. Nai mai, mama phone number ari phone manyu ndeapi hamunzwi. Nai mwanakomana, nguva dzakanaka dzakudzoka kumba ndedzidzi haunzwi. Nai mwanasikana, avakomana unongofamba nawo vembajava havana kumira zvakanaka haunzwi. Munhu anongozvipira kusanzwa. Saka shoko pano rinova nehurudziro yekuti vanhu vaMwari vakasikwa naMwari vakafanira kuponeswa asi vanofanira kunzwa. Ndizvo pamunonzwa vhesi ya, if today you hear God's voice, do not harden your hearts. Ndokunzwa kunorehwa neshoko raMwari. Kana nhasi muchenzi weZirashi, musaomesa mwoyo yenyu. Iye akati anzwa. Hanzwa akadanzira nezvikuru achiti, Jesu mwanakomana waDhavhidha ndinzwi rengoni. Rechirungu rinoti, he made a shout for mercy. Imwe version yandakaverenga inoti, he wept and said. Pane vanhu vanofanira kubuda mucomfort zone yeupenyu vadzidze kudaidzira. Unozva kana waita problem vanozviziva kuti kana waita dambudziko hauchuniwi inzwi kuti kudanidzira ndokudai kusadaidzira ndokudai. When there is danger munhu anodaidzira automatically. Saka mukomana uyu unonzwisisa kuti pandakatsika pana kunaka, pandakamira panotsvedza, pandiri hapazipo. Saka unodaidzira nezwi guru. Kune vanhu vari pano vanoda kuplaya as if the way to salvation is in the game, is in the name of romance. Vanhu vanoda kuva apologetic nema situations avo. Mwari ndimunongozviziva henyu kuti parutivi rwangu apa umwe ndiye anoti nguva yekurara uzopepwa kuti handina kunamata ochingopfugama ari pamubhedha. Hey, my Jesus, you know, I know you know. I know you know. Watambudzika nekurwadziwa neparutivi. Watambudzika nedambudziko remusoro. Watambudzika neausa risiri kupera. Watambudzika negumbo rakushungurudza. Watambudzika nebasa risiri kubuda. Watambudzika nemwana asiri kuteerera. Somebody must make a shout unto Jesus. Watinzisa tsitsi pano, munongozviziva na Mwari, munongozviziva. Hatizvizivi. Muimbe anoti, unoneta moyo wako here, muudze Jesu. Unoti muudze Jesu, muudze Jesu, muudze Jesu oga. Nemhaka yei, hama dzedu dzinogona kutirasisa. Hamunambovanzori vakomana imi akatorwa musikana nebest friend yake chai. Hamuna mbonzwa here imi munhu akarasiswa nehama yaanotemba ati handouyawo John zvikanzi uya. Asvika pamesina acrossa paya phone ndovatanga kunzi not available at the moment. Akafunga kudaiwa iri kuti at the moment ichaita ikaramba ndokutorambisisa kukwira bhazi kudzoka. Vanhu vaMwari vakadanwa naMwari vanonzwisa donzvo raMwari pamusoro paupenyu hwavo nekugara kwavo pano panyika vanofanira kuziva kuti pamatambudziko ese nenhunha dzese dzeupenyu, make a shout unto God. Jesu mwanakomana waDhavhidha ndinzwi rengoni. Hama dzangu, more than we need cars, we need grace. More than we need damsels and the beautiful ladies in the community, we need grace. More than friends, we need houses, we need grace. More than I can tell you, we need jobs, we need grace. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added unto you. Seek ye first. Uda utsvake pekutanga. Uda kutanga tsvaka basa. Kandaona basa ndozonamata. Uda kutanga watsvaka musikana. Kandaurora ndozonamata. Uda kutanga wambopomba. Kanda ndozonamata. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added unto you. Handikapedzi nyaya iyi ndisina kutaura
Pfungwa inoti vazhinji vakamurayira kuti anyarare. Unoziva kune vanhu who have become professionals, professors pakusilence vamwe vanhu. Pane vanhu mumachechi umu vakaisa vamwe vanhu pamaflight mode, pamasilent mode nepamadiscrete mode vachida kuvanza zvipo namatarenda ana vamwe. Hanzi vazhinji vakamurayira kuti anyarare. Mukomana anonzi Bartimaeus cannot rest. Mukomana anonzi Bartimaeus is in an unsettling circumstance. Mukomana anonzi Bartimaeus wanzwa nekusavona, wanzwa nekushaya zita, wanzwa neupofu, wanzwa neurombe, wanzwa nekugara panzira. He needs his redemption. Oda kudzikinurwa naShe. Handi panozamwe hanzi vakamurayira kuti anyarare. Standing in the way of others. Kuti nzvao zvivaitire paupenyu. Unonzi watanga utengesa airtime yako. Unonzi izvi airtime izvi. Takazviedza 1994 pakatanga kubuda masim card. Ndo patakazviedza izvo zvinazvo zvakatibuditsira. Utange utengesa matomatoes. Madomasi aya. Kumbare makambokuenda munoziva zvoitika ikoko ere. Imide matuta zvimwe zvinhu zviri nani. Utanga business kana ripi venture yawatanga pane vanhu vanongorayira vamwe vanhu kuti vanyarara. And vanhu ava they go all the way kusilence our relationships mukati medzimhuri dzatiri. Bamnini vava ndio vakazoti zvakati pamusoro pako vasina. Sekuru ivava ndio vakazoti pamusoro pako vasina. Uchiona bamnini ava havakudi zvachose ivo vachikuda. Ndatini pane vanhu vanorayira vanhu kuti vanyarare. Our relationship aifana kuenda into fruition igova marriage akarayirwa nomwana mai vakantarisa pano kuti anyarare. Iwe unotorevesa kuti Andrew yeuya number 1 anei, number 2 anogarepi, number 3 akaita chikoro chipi, number 4, number 5, number 6 vagoverenga manhamba kusvika kuna asingaverengeki vachitaura zvinhu zvavasingazivi. Kurayira vamwe vanhu kuti vanyarare. Asi mukomana chandofarira iye wakanyanya kudaidzira achiti Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndinzwire ngoni. Hanzi ipapo Jesu wakamira. Ndati ndipendere nyaya yangu hama yangu ndichiti Jesus will stop at any situation that bedevils your life today. Ingava marriage, unina pane marriage inemwe movement iri zigzag throughout. Hakuna ukena 2 cm inofamba zviri straight, inongo benda yakadaro. Ndati hama yangu Christ will stop to realign your marriage. Ndutaura nevamwe izvezvi anofunga kuti ini murume wangu hachaiti. Ini ndofunga zviri nani ndatoinda hangu. Hama yangu ndati usati waenda imbombira zvishoma. Christ has stopped to listen to your situation. Kune vamwe izvezvi atofunga kupuwa matombo nekupuwa shinda zvimwe chiuno izvo zvichatosakara nemabhatani kwete hembe dzakapfekwa sakamonerwa muchiuno. Ndati hama yangu before you can give up on anything, Christ has stopped to listen to your situation. Kuna wakatsikana wakaniterera pano voti inini kuchechi kwedu ndasheva mukomana, ndatenderera ndaneta, I give up on this thing called marriage. Ndati hama yangu wait a minute, Jesus has stopped to listen to that one request you have. Ndatini hama yangu kunyange kurwara isu tindatsanangura ndirangara rimwe gore ndakarwara neparutivi zvondaisha kuti ndichaita sei. Vanhu vaindiona ngo ndichafa, vamwe vangototemberana kuti hapana kuachainda. Ndorangara kunyange mabasa pandaishanda vanhu vakasvika pakurira kuti aiwa uchimuregai nekuti hapana zvaanogona. Asi hama yangu ndoda kutaurira mutsa unokurira muedzi. Ndoda kutaurira mutsa nezita raJesu nanhasi ndimire pano. Kunamata kune simba kunodarika zvinhu zvizhinji. Kutenda kune simba kunodarika zvinhu zvizhinji. Kusimbira kune simba kunodarika zvinhu zvizhinji. Hama yangu simbira muna Jesu, dzamara mukufa. Upenyu hwako hauzorambi wakadaro. naJesu tinosvika kure. Mwari ave newe, afambe newe panzira youpenyu, akupukute masodzi nenzira yekupindura munamato, akupukute masodzi nekuti zvinhu zvako zvipinde mugware, akupukute masodzi kuti ushaye kana nhuna imwe inokushungurudza igokushayisa tariro panyika pano. Hama yangu, we have hope
in this life and even hope for eternity, because we serve a mighty, mighty God. In Jesus' name, amen. Ngati namatei. Baba wedu, vari kumusoro kudengani pano pasi, tokutenda ine nguva yamatipa. Evaine woyo Mwari ne woyo. Anzwa kupupura kwevhangeri yenyu. Anga aperirwa netariro paupenyu nekuda kumareasons ayo neayo. Mupindurei Mwari. Izvezvi kana angabva pano achitosvika pakundopfugama achinamata, Mwari munzwei kuti zita renyu rikudzwe. Kana angabva pano Mwari achisvika pakundogara pasi achidzamisa pfungwa dzake achiona paanokanganisa kuti arege, Mwari mupei simba rekutanga upenyu utsva. Ndovanamatira vese muzita raJesu rinogara nokusingaperi tatenda. Amen. Wanasha Maria Katina Disingaziwi Akandifu Wanerudo Aka Disunga Kwari Moyo wangu Wasungwa Nefundo Rora Kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini Gawana Shamario Shamari yakandifira handi upe yubachete asi akajipira Zeti nazo handi zangu Daka uchengetera Moyo simba upenyuje Seseke zake narini Gawana Shamaria kapiwa Masimba ese kundichenge tamunzira ino enda kudenga omberi kupenyayo kuti endisimbise kandirinde ndisewenze pambe indozorora tawana Shamaria akapiwa masimba ese kundichenge tamunzira ino enda kudenga biriri kupenyayo kuti endisimbise kandirinde ndisewenze pambe indozorora kandirinde ndisewenze pambe indozorora kandirinde ndisewenze pambe indozorora kandirinde ndisewenze